ndiwaraidze kare pano ne magesti makapedza magesti ndotosara nemi skurani asiti yachaya skurani ndee wavetobuda nanga chimbotamba nezvinhu zvana pageti vanenge vatobuda manje achimbotamba zvinhu nini ndito neskurani achimbotamba zvinhu zvana pageti toda kuti aendo vati musiya makaondirasisa mondimisa ndamoenda moenderatu kupi pataida kuinda kusunrise ani ndikotaida kuinda hamunazoenda here ndakazoenda zvasi makama-ndimisa kana ndakakusadamisa ngati mami orai kana madzoka mondiudza mazika nguva itorova pasi ngamutizi ndemakandibhowa singaiti ndatomboenda basa ndakazviziva kuti mama enda kubasa but feedback yakanaka kana masvikati indai vaiguru kulesibayai aiona nditomira chitikumirira bamnini vanga bati mese ndazotoiona ndadzoka imi bozambokuita madhezi anaye data richatengeka nenyaya mafi unlimited wifi data asi ndatenga wani ndatotenga kuti ati ndiite feedback palife ndatotenga nochi nditogara ndichitotenga ndichitobuda because nosangana nezvipande zvezvitoda ngikiri papo andoona wotoribaya butani yes guys hello ingoti mbijana guys chingokurumidzai kuya didi ndandobata zvimakutomanya serious munotorashamo ndifototora bibi saka manje tuzere satina kupedza nyaya yedu iyoyi yemadhanzi yemangoma haisati yapera feedback yenyu ndezvematanga kuti haisi kutombotora nguva yakareba feedback nditorevesa I'm telling you 15 minutes dzakatowandisa 15 minutes asati atanga kufona madhai aiwa vakuna vanofona papi ndine foni dzimwe rese yakumbai ndinofamba nechidhura changu icho chikabiwa hazanchemi ndinofamba nechidhura chifoni ambobirwa imi makanga mati vakambondibvupa mbenzi papa pandai kuzani chiti bamnini ndabigwa bhegi remwana wechikoro nefoni uyu mujipi vakapaka jipi apo jipi ikavhugwa handitanga wamende wakavhura sei jipi vapinda pachicken like na jipi ikavhurwa kati vakati vakiyeri vasina kukiya hamene zvakaitika vangwana sekuru hamene zvakaitika kuti vakati vakaloka ikati vakati chakera yangu yamba chichema nemamabhegi rangu ratobiwa but takazoenda kuboys zenyawopi kuzasuku tikasvika father diary sakutaura chafana wangu mandimondiziya mangwana I want to see that bag I want that bag tikana rasiwa kuchikoro kwemwana andiri rakanyugwa chikoro chemwana tikana rapiwa musecurity kukulufuko bag rakadzoka asi foni haina kudzoka hello guys hello maskera say guys chingoyaika ingosvika i300 ndibva ndatoona asi kugarisa amaona kuti ndisi kutogarisa nditoti nemunhu atonipopotera pana bamnini vatova vasingaiti amuko vachiva vasingaiti bamnini nhasi deli ntoranzi muri kwava kutiktok muri kupisa kutiktok musika wekutiktok naiwe musikawa ndikutoona ana jaji judias mukuitei mwana kuita sei mwana anoyako kutiktok takafanana kutiktok uku zvikuita zvadoda ani tiktok ndiye munhu wese right guys tatotapinda tasara nembijana 22 people hatatopinda right bye saka tozodii mukadzoka mungonera right ndobata right maswera sei guys maswera sei hope muri okay ndangotiite just a quick live mapiwa account yekupi vanga vatanzizwe neimi wacho pamuchadeposita mari muchadeposita akaunti tichanisa akaunti ipi how imi handinoda kuita yekutransfer yamari aiwa handima ndinakabata keshi tachitisaka pabhengi rawo ndafungoti pamwe iri maakaunti aiwa ndatobata keshi ndatotora keshi ndisana ndichiti ndati ngatisangane pana mbukuza ndachipinda mFNB anabe inda mwanangu kurowa kudai ndaitwa kusiwa uripiko nayo mfana anzirishi mati fonerai vasende alright guys tina sisi vemwana wokushaika uyaya tina sisi vemwana uyaya wokushaika uyaya saka pamari yatakareiza ndati tiite live ndite hand over muchiona handiti kune vasina vakapledge vasina kubhadhara ndongoti mwari ave nemi handitika kune vakawanda vasakapledge vamwe vaipledgewo mari dzimwe shoma hadzo but yaiita difference vasina kubhadhara next time kana uchiza kuti guys unenge wakabatikana don't pledge handiti musapledge. How are you, Mr. Man? How are you? Yeah, I was begging you to send me your account. Can you send me your account, please? Yes.
We just want to deposit cash, not we are not transfer. Ari. We're gonna use any bank. Yeah, just give us your account, then we can. Okay, it's what? I'm gonna try get pin. You can't send it on WhatsApp. Okay. Yeah, you can send on this number. 015. Okay, let him send on WhatsApp. All right. Let's see on WhatsApp. Right, ma TikTok ndikutorova ndichienda guys, ende vachatojaja musati matanga kutora muchataura svika maneta vanajaizvidi ndichatorova ma TikTok sema TikTok ende ndatorova chaiko zvekutodaro zvekutoinda saka anajaizvidi imbomirai hamusati matanga imbomirai harimuzati sati chachikutukwa nekutaugwa hamusati matanga mirai zvenyu nokuti ndichatonyatsorova chaiko guys TikTok us I'm going to rova it. Yes, kana usingazivi chinangwa che-social media ndechekufara tiri kutamba panapa zilongo pasina munhu anenge atukwa pasina munhu anenge aitwa sei kana kuti aitwa sei handioni zvichikubata chii handitiona. TikTok itoripo for munhu wese ende Facebook itoripo munhu wese, IG for munhu wese. Ma TikTok ndinotorova iyo ndoda kutombona tsvaga imwe yandipewo ka imwe yaVictor guys inopisa chimwana chechinonzi Victor ndoda kutozvitata kutozvinamira paside ndoda kutozvinamira paside pake ipapa apo ndoda kutopinda neimwe ya ndiri kurova Samantha ndiri kurova apa ndakangorova 1 nezuro cheimwe song so ndo yanetsa iyo apa ndakatoisiya zvangu ripoti regai nyatso kutenderera regai ndakatoisiya maono kuti regai nyatso tenderera because ndakazoti vanoda zvinhuka vachauya nefa ini pandakachita murume wangu akatofana kuseka zvikanzi zvimatanga ndikati mbomirai dedi mirai ndoda kumbotochirova mirai makuga tuma makugazi tisu makuga acho ya ndakazunza enda zvisingaiti ene ndinozunza ndoda kutozozunza zvakare hakuhlei iwo aripo zvawo maini yochaminikwa makaisa inbox kupi yesivuka handisi kuzora tsvimbo ndiri kutofamba nebhora kumatiktok guys support me guys. I'm going to chukucha, I'm going to dance, I am going to fall, I'm going to sing, I'm going to worship, I'm going to do everything ikoko. Yes, pane imwe yandakatambisa nezuro yandakatozunza mutaka nezuro so mirai ngokutaridzai pane imwe yandakazunza mutaka nezuro so ndakamira inonzi chi umlandu inonzi mulandu dance ndakairova nezuro mulandu dance mulandu dance ndakairova nezuro mulandu dance ndichazozunza ndikutoiposta manje mirai mirai ndikutoizunza manje ndikutoiposta mulandu dance ndakairova zvokuti ndinichizunza zvokuti pasina kutomira mushe ndakatozunza nezuro saka ndiri kutoikanda manje mirai pane mulandu dance ndakati hasana ndasana ikanda but mirai ngoikanda manje apo zipane yandaona sexual healing ndeyaona ndaizviziva kuti chatrenda nhasi iyo address yewatanzi vakagora shuwa here vanzi ndakaiona dhati mulandu dance wakaiona lucy handiri kuikanta nhasi mira handiri kuikanta kokutyei mapiwa yauya ibhengi ripi manje capitec inenge isingadhipositi memutenda kutenda kukapitec yokoko iyo right. Lokadia iyoyo iri kupisa masititi ndiyoyo yesexual healing iyoyo yandada ndiyo kaendada nditi hello. Yeah, we got it, but you don't have the one for FNB for parlor. This one is your private, ne? Ngati pe personal ipala. Okay. All right, sure. Pane imwe geza retu yataya Victor ya trend ndaiti kwanti tinongoona ma TV zvichingoitwa here plus tinongozviziva kuti zvinotoitwa makuga ndo zvanotoita vana saka bo zvekuti right guys saka ndakuda kuti ndiende over mari yekuti vana saka mutosana nda kumbarini apa tikurenza munhu wati che
apana maoffice here cannot. It's a private. Manje private inonetsa. Muri kuona why I insisted on paying in the account. Nokuti or muridzi wefile aripi because zvinonetsa. Zvonetsa. Muridzi wefile anokudzai kuti handa kuiona ini. Makapani. Ani mazviona. You have to mirror its personal account. Personal account. His account here. Ati chi pamuri kuti ndipe business account. No. Saka mumpa cash and it's far much better with tender. Now I'm risking guys at once opa vanhu cash maoko but allow me guys moziva mutemo wedu pana apa tinobhadhara straight kwazviri but pana apa pari chikuitika nchokuti pari kupiwa pari kuya account number ye iri personal saka tikutya kupisa kuti vatise mari imo account number yatiri kupiwa hani maona saka ndakuvapa cash guys mutoziva kuti mutemo wedu is against giving people cash tinobhadhara kubhadhara pala straight but account number iri kupiwa is a personal account haisi business account. Ghost mess ongasingazi saka ndakudi guys saka ndakuvapa cash ngimbomera tipedzene zvavati kutaura zveTikTok anditi mbomera ndipedzene zvavati kutaura zveTikTok anditika saka ndovapa cash here guys ngati we run should I give them their cash in hand ndovapa cash here because account yatiri kupiwa panapa personal better vampe maoko vachiona kwavari kure manje kune maofisi acho kure anditi kumarikana kure kumarikana kure kune maofisi acho kure guys we could have gone there tinobhadhara kumaofisi kwacho but kure guys kure munokuziva imi tikuziva but taitofanira kuita appointment yekuti tinge tichienda apo mukuinda nani munosvika sei ikoko muchita mukuziva kumbira address then guys kuti ndini navo kure guys kure kwatoda kungomarikana kusipadhuze kure hesi shamu melody uri sei kure guys kwamukuti ndini navo kure guys marikana hapasi pano marikana kure vanoinda mangwana vanobhadhara ivo kumarikana kovotisendera slip maoffices ndo andiri kutaura kuti ari kure guys maoffices ndo andiri kuti ari kure mtown I doubt maningi zvimapala zvekumareserve bvunza yenyu munomawana mamwe maoffice wabvunza yenyu handifunge chipala chenyu chimapala chekuko kumarikesheni kumareserve bvunza yenyu but havana obvious that's the thing cherry plum ndo pane nyaya ipapo ndakupai mari anditika imi make sure mangwana maenda unobhadhara kana mabhadhara please send us the slip anditi motisendera slip tona chimabva komabhadhara man how's it I just want to ask them, don't you have any office here in Rustenburg town? Vabigwi muno muRustenburg muno vabigwi okay, so I was thinking to come to pay there straight to the office. How can we reach at your offices? Hanzi? He said you don't want cash. Ndipe ntaure nawo. Dumela? Likaipaba? No, you ubwali kina kibatla kutusa abantu bale ne. So nakaskeka uwafile kinalibona kona no kibatla kubafachele die ki collectile ngakere. Mara yano kikupila account number. We now offer a personal account number of which I cannot deposit money into the personal account number because we have to be accountable for this. Ubarumeti? Urumeti business account? Yeah, let them check the number. Okay, let us check. Okay, just wait, hold on, let us check. Check out WhatsApp. Auditorangano na ya titi zvezvesu. Na iwayo asingadi cash. Why did same account ya atipa? Maiona. Ndiye kupi business account
It's a business. Tony. The second one. But the first Yeah, this one is a business account standard. but Yes. the first one was. This was not. Yes, this one is a business account. This one is a business account, right? Saka mwenda pa standard bank ya ihidapa. And shine in mungwenda pa musenta sleep mono bada. Yeah, because ya personal account aitish. Kana mada kutoti mudligwe mari zvivhara ne munhu vanenge tona muri maZimbabwe nzena amna zvamunoita. Eh. Chakabukuisa phone guys. The other thing, like in morning, Patambo phone about paperwork. Oh. He was saying I was cancelling everything since Pandagans were out. Pamakambo wa phone erem. But now I know to cancel everything. Until I'm not sorry, Remy. Takataura last week, achitino. Skapa Friday, sinenge zvaita. But as phone during the weekend, wangosingabati. Phone na such tarot. No, I'm now starting and I canceling paperwork. I'm now redoing it. Not ratani mapepa 2 kwasara 1. Musi antakadaro. Kuti kwanza kwasara mapepa 2 kwasara 1 bepa. But inzwa why guys zvakutaura pana pamunhu. Hanze munhu yakuti musi atakamfonera chiti. Yebo. No, ribone papa danki. So paperwork kuutle kuri khanze wari was stopa kwetsa paperwork. Mara ki utle last time uri uyediseti pambiri zeitu. Yano kwetsa kala. Hello papa. Ubwali oli me olo tusang family ela. Ubwali me olo utusang family ela. Kibwile libona family after wena umbeleletse kuri utella papa utella after kifetsa kubwali wena tsasilela kere umbelela kuri no obviously kona le charges because cancel sorry board akere naka yisi dilots akere kibeke babelela no bantu baba tsori mbere kwa kere so nakitlogela mbele ko ganyo emoluna ba beleleng kuri bakana ba etsa everything ba fetse ba tsamaise body bona nna fela ke tlo make sure kuri tshele de batlang kai collector khalifa yona mara kina libona fa ki ba boleletse kina Babuti phone yaka kuri hawu itsi fela phone yaka ina le dilo zedintsi ifonwa more than 100 calls kalitsatsi of which I can never know so mara na kantsa ki tlogetse utella nna ke boleletse also ole kuri abuyele mo wena akubulele kuri kana wa jola pilika ka diganyo ka di pambili za teng o dietse akere nna ko tlisa cheledi so gona no teletsa but teletsa gona no ke nna ke ba fonetseng ka re cheledi ela ke itswere client account number cause iruna harifi muntu mcheledi mo matsogong re patala straight ko kuna le problem ko teng so cheledi ke itswere monna ke be ke re la itlanga ka account number that's why gantse ba kupa account number cause ke nna ke patala ngakere but to be honest, no ke ba buleletse kura ke bona bo sentse le ba ku fonetse isini nna cause ke bule le bona ke veditse ka bona nna aka blame ke buditse kuri ku etsagalang ka kuri last time o rile wa re una le dipambiri tse itu so o kusetse ifi yano mo wena so una o expect hore dipambiri tse di kana datlalini Diklalin. Kausani oro labune. Okay, so rari Friday ukana watsamaya musika body. Hello? Oh, tomorrow akusiami. Kusiama gona botata. Ke be ke batla go understand ka ke bona ba mbelelang gona no. So ke batla go tlhanya fela go re kwetsagalang. So if ile go re wa fetsa ka muso nna gona botata. Tšhelete ya go ya tsena iseng gale. Yeah, in probably we can go tomorrow night. Tomorrow night akusiana. Yeah, but not the point, yeah. All right, sharp.
ava vanhu ndozvanotoda havadi kusekerera vandatobvundisigwa taura netoni yavo yoyo usavakwate hani makumunzwa kuti ndorigadzisa bepa iri robuda kana ti nhasi kana ti mangwana manheru togona kuenda aikupromisa andimazvona ndaitoti muenda netuesday because paperwork inenge yatoita anoona saka vanotonetsa vanhu ivava right 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 50 by 2 that is 10,000 right 10,000 yakadai so 1 2 3 10,400 ndoda kuti muconfirm ndopan ora sekuru confirm ai mari plus yamina yakwana nditika mubva matanobhadhara yese maita basa madiaries maita basa SIS aiwa tichitendei imi muchingo chibva imainda apo munodiposta pa anti macho muna yakati tingoenda tise mudiposta ndiripo right saka regai tinde tinodiposta mari iyi pa kupala pa noti standard bank aisi kure zvayo regai tinde pa standard bank tinodiposta mari ndizvo sekuru ndizvo ndizvo tinotenda aiwa maita basa madiaries aiwa munotenda madiaries vari kukunzwa yanditika ari kutaura nemi madiaries maita basa yenyu matibetsera handigoni nemi ndizvozvo ndo family yombe madiaries kudarika family yako yepadhuzi ndo family yombe iyoyi family vakuru chaichai yekuti hatizivane but tinomira tese panguva zvakaoma tinototukana tigongwabvana tigodi asi tapedza tigomira tese nai baba imishuwa mungamira nengoro yenyu tirespecte ngoro here kudarika mota si baba ki akibu vapurisa kona sina kuvaona vari kutondititaura pafoni kana uvaona ndadadavabhomba kugona iri zvakaoma ndasinotonda kuti mapurisa hanzi diaries ifamily inodadisa ndosaka ndichikuziva kuti senai nemanegatives murodhum siyanai nemanegatives asina kana basa manegatives haabatsiri munhu guys manegatives haabatsiri munhu mapositives ndo anobatsira handiti kuacta drama idrama rine chiactarera pamatiktok kuacta drama asizvo zvandiri handika zviri zvandiri ndezvizvizvi zvezvo yakutamba kudrama takusununguka tichibvisa stress yedu tichitambawo tichitedzera zvoita vamwe handimaona dei zvanga zvaitwa nemusouth africa izvo zvimusiri kupopota nokuti zvaitwa naSIS MELLY kwai masiti muri kupisa mune nechiuyu chavhictor dei zvaaitwa musouth african muchemberi akadarika inini ateedzera dei izvo zvimusiri kana kumbopenga muri kuti nice hei zvakaigona nokuti zvaitwa naSIS MELLY makutwa hazviiti zvinotoita chete zvatoita adiarisi number 1 izvi iwe shamwari saazvitaura zvenyaradzo pano shamwari don't tell us about nyaradzo panapa ndepezororo andika ndokubloka panapa ndepezororo panapa utauri zvenyaradzo unotaura zvenyaradzo pedyo kwenyu panapa ndepezororo panapa standard bank irapa hautauri zveni panapa pana brand ambassador wezororo saka ukudherera kweuya kutaura zvenyaradzo pamberi pabrand ambassador wezororo hauzvioniwo uzotaura kana ndapedza kana contract yangu yapera wotaura ndinotokubetsera kutaura vazvo here mubana kana contract yapera ndinotokubetsera kumhanyisa iyoyo yako iyoyo kwaiko zvino imbondirespecta kamubana tasvika pabank guys taa pabank apa now at the bank chitai madzira chotoni aiwa ino kana iarrange asi inopinda haina noti yanga iri straight inopinda yekuti hatisati amakona chete tapika takuda kuti tichiona kuti haufa zvaitika chinda chichibatsira namiti nokuti mari haise kufamba nekusvako munotoregwa zvibvai matongodhiposta mari iyo tiri panapa titoona kuti haufa
guys you and I askana nezvakaitwa nemuSouth Africa todza kundisappotawo hamunyari kutondituka shuwa munganondituka tukasimelete pana kuti mundisappotewo kuti chivakachigona chakabuda ichi ndo zvinoita mashuga mami chavo achiluwa vana imi motondituka nezvakaitwa izvo zvinene muchembere namamuketi vekurhythm city mamuketi varivo vakachiita ichi izvo zvimuri kuti hey nice guys musadaro imi ishimera ini ndo handimbowanzi hashani ivoisi rangu otoda ndijerana nhasi ndichitozvifarigwa ini ndambotsamwa ini Messi unonyepa ishuwa here Messi uya kuseri uya kuseri Messi rufu rwokuda uya kuWhatsApp mningi itokurumidza kuya kana idzingi ndingaburisa uya kuWhatsApp my weekend ene uyo ndiye wandingakwirira kombi ndingabdrive ndakanangeko esinyasha nyama feni uri sei hanzi ndakasvarira makagona nai zvako iwe don't worry zvatodai sosima posa manje tito anobuda pachena don't worry Mary uya kuWhatsApp mnin'ina uya kuWhatsApp not ku messenger andisi good ne messenger ufunge uya kuWhatsApp no tapiwa business account vanoti ndapiwa business hanzi namamoyo ndakusa kuti andiri mamoyo uri wangu zve iwo mamoyo kasandisapota urati ndisapotana namadhuwe vana madhuwe paundisapotana namai wangu urati ndisapotana nasoko herewo uripo mamoyo unova unovira mirapira kosi ndiwe mamoyo yacho ini ndikatukwa newo unenge uchitotukwa because wotori mamoyo TikTok ndeyekufara asikana naimhenyu mufunge Beth I love you too mnin'ina TikTok ndeyekufara gai vatuki vachadzika mavo kwati ndikumbodzora tsviro handisi kudzora tsvimbo ini zvapera kazvekutuka vakunotora kamavhidhiyo ekuTikTok vachituka and vauze kuti kune chimwe chandoda kukanda manje so vanhu vekuZimbabwe so asi okomanaka kasi ndokuti Facebook yacho inakidze ko zvinoti ngaita seiko ndokuti inakidze guys kwete vamwe vanonzawo controversy vamwe vopopotawo vamwe vosekawo vamwe vonza controversy tichingodaro ndokuti zvinakidze come on guys ndokuti tina zvinakidze guys zvakadaro kani ndokuti zvifaye and ndikaitawo zvandoitawo vekune magrupu vopopotawo vamwe vachisapotawo kupita debate zvichitofaya zvakadaro zvezvichitoendeka zvakadaro saizvozvo Facebook iyi aya hanzi vatenda kufollowa TikTok uya nyamwari TikTok ndiri kuramba ndakachitsika kusatogona hangu mamwe malyrics guys kusatogona mamwe malyrics ekuTikTok uku dendaito magona nhasi gore rino maichiona neni asi ndikadzidzira ndichagona zvevana mamumuro ndikatotukwa mamumuro zvimuzati nemi muri kutokwa ana mamwe vese ndenge mitobvuraudzwa saka support your sister TikTok munhu wese kuTikTok guys vana njenje ndivana mai vangu obva vaita vana mai vangu obva vaita futi varume vangu saka pakaipa loveness mukadzi ndeipa hanzi naye zombewe sisimeri mukubvira nemi saka ndiri kubvira zvokutodaro ina ndisitombozviziva ini ndendisina tombotanga kutozvitaura panapa nasi tombozati ndiri kubvira mastritini kana kutoziva chinhu kona ndichitoziva ndiri kubvira here ini kumasina mundiwanika zvokumanya kana tombozati ndiri kubvira ende zvakaoma chokwadi saka ndiri kutobvira zvokutodaro hanzi ndakadai mufeso kumalawo hanzi yachimwene makaigona Lilian asaona kuona here imwe ya-sexual healing hauna kuiona chirurimi ndo chakagwadza vanhu ndaibusa chirimi chirurimi chidai chichita kise mwa pafoni ndo chakagwadza vanhu guys pafoni apa handifi ndakambomuona Victor handitomuzivi ndongomuzira kuTikTok anotofarirwa nevanhu vangu kumba uko handitombomuzivi handinei naende handitombofi ndakamuona ndezviri kumba mhepo zvongoperera pamhepo zvopera ipapo zvakafanana nemunhu anoteedzera taterishas nai kungoteedzera just kungoteedzera zvatiri kuona zviri kuitwawo navamwe titongoteedzerawo handiti ndo zvazvinongoitiwa haisi nyaya iya muri kubvira vanenge vagarisa sanotuka vanobva vaona pekundibatira umana monditukireiko dai veduwe monditukireiko magosti vakomana monditukireiko veduwe musandituke kadasi kana ndinofa mukandituka kufa kuti ifi musandituke munhu aziva gosta pakupa muchinzvimbo taurako sexual healing kwairimo mastiti mimena unoitsvagaoni naye asikana shosho magosti ondituka monditukirei handiri kuzvifarigwa ini musandituke ndofa ndakabatwa bp ndofa mukandituka mazano please
kuzeka hanzi muri kupisa ndasinozichidini hanzi machembere bhai kuTikTok vana vakutijairira ndiani adaro tibve kuTikTok iye anotopenga TikTok ndokwatisiri kutobva tibve kuTikTok tichindepi TikTok ndiyo inofa kutibvisa kana yadhakwa neage yedu nezera yedu ichativhisa tichibvai kana isati yataura TikTok tenge tiriko hanzi sedziri mumastreet ende vanhu vanoitai vakomani kuzaunota dzose idzo mira ndibve ndakanda imwe manje kwandakatoita kati wandeka nezuro paya izvozvi muchaona havana mbotora yandaiwoshipa iyaya ndaiwoshipa havana mboitora izvozvi vatora its two its izvozvi kwatogwa iyoiye sexual healing neyekujaivha ndodzatogwa mirai ndodzatogwa two its izvozvi mirai muone imwe yandakazenge ndawoshipa iyi ujesu uzobuya ekuseni haina kutogwa so ndozvavanoita asi handisi kuzorega hanzi naem nabhudhi wangu MC Sebelebe TikTok kumhanya naye mamwe kumba handisi kumira bhuti handisi kumhanya kwanzi ndimi muri kunakedzisa mastreet mazuva nai nometa kuti kudaro here ngavasandituka ngandingonega ngavangorega ndinakidze ngavangotora mavhidhiyo achinokanda vanhu vachinakigwa ka naye asikana kasi vachiri kundituka vachiri kuti tichabatikana nokutukwa here tisichawa mudumbu here nokutukwa isu ndini ndichakotama here tukwa mai wekani ndatukwa nai mai we kune kwandu ine here asikana mistake number 1 because ndakatotsva focus nditori moza chigogasi chakatsva focus chakatsva focus chakatsva fuse chiya ndo pandatove ipapo pamberi nebhora handisi kumira imi vana vadiki kana musingatidi kuTikTok imi bvai kuTikTok tisare isu imi kana musingatidi kuTikTok imi chibvai kuTikTok isu tosara ndai munovhura imwe app yenyu yamunoita zvamunoita chiregai tisare kuTikTok imi moenda kumwe plus maghosti kana mauya kuzotorawo nikikiri video yangu please ibvai mafollower kuti ati mugozotora mamwe ndichaita please ibvai mafollower ani maona kuitira kuti mugozowana mamwe ane ndichita mutore ose kwete ngosarudza torai wose izvozvi ndichakanda mamwe ndakaitanisa ndaposta ndichamakanda izvozvi kuitira kuti muwane kutora handiti saka ibvai malaika kuti nhamba yangu ikwireyo kumusoro kuda ndingabhadhagwa neTikTok zvifaye kana yasikana imi kai musadaro imi hanzi come please everybody aiwa liwadi haisinya yeko ini ndakuzvinakidza mazivano kwakanzina evidence chihera muningi wangu kana uchida kuzvinakidza zvitekenyedza woga saka ino zandi kuzvitekenyedza ndoga ndozvitira zvo zvinondinakidza ini ndichizvifadza zvokufadza vanhu zvaumufokafadza munhu kamugona saka ndotongoita zvino ndotozvitekenyedza ndichizvifarigwa ndoga ndotoita maTikTok iwaya kana ndakabhoikana TikTok ndozvifarigwa kwanzi ndogona nometa tamba uchiregererei Messi uchavhunika wedho tichembera saka atakazosiwa kudhara ende ivo vanhu vanenge vachichembere kumafira kure wamuzi tena mai venyu zotori chembere because makabuda nekwatiri vana mai venyu nemichembere nokuti makabva nekwatiri vana mai venyu vanotori chembere vamwe vana mai venyu vamwe muri kungotukawo imi chichembereka vamwe vana mai venyu dzitori chembere dzichitoenda kumabhawa cheko usiku dzakapfeka magogi asi munenge muchingotuka muchingoti chembere plus muzive kuti muchachemberawo chete chero chikaita sei muchachembera chete hakuna asingachemberi wedhe kuti chembere ndo rakabuda mustaira rea rakafanana nekuti mvana kuudza munhu kuti mvana iwe uri munhukadzi mungu unogona kufuma wakamitiswa kana kuti uri mumba unogona kufuma wakarambwa une vana ukatongoita mvana saka chembereka iro word ndo rakato-expire kudhara tichatombori kwate because kutochembera kufanana dzonguva yakareba kutozati nyesha dzakadurugwa chirwere tiri bhoo handimona pazvirwere apa titori bhoo tiri kutofamba nebhora vamwe venyu muri ngoti chembere muri vana si makatopera maireji kudhara maireji yakatopera kudhara si muchingoti kwaichembere siregai chembere tinakirwe plus muchangochembera chero mukati chembere makatimes 100 kuchembera ndokwamuri kungoita muri kungochembera chete saka garai makanaudzana ikoko kuti kwanasina meli muchachembera chitende muri chembera muchachembera ende vazhinji venyu hamusvike kuma40s kwatiri you never reach that. You never, because you don't mind to, you don't know how to mind your own business. You want to mind Melly's business and other people's business. So amufi makasvika kuma40s muchaita grey hair muchiri vana vadiki muchaita grey hair muchiri vana vadiki nenyaya yekumusora muchimainda kuti wazodii kutotsvaga dhata rekutsega mai ndichakupai mavhidhiyo zvokuti dhugore rino tigokupai zvokutaura gore rino tigokupai zvokuti tukisa gore rino zvokudaro kuti mufambe nebhora asi inde ichitsvaga mari inde ichitomeka mari inini inde ichitogadzira keshi imi muchifambisa kumastiti muchindibetsera kugadzira keshi saka bhora mberi handei
udzanai ikoko muchienda bora mberi. Ndida kupa izvo kuti mutaure every day, mutore muchinoposta, muchinituka muchitaura zvokudaro andika in the process muchindibatsirawo kumeka cash, kuumba cash. Aiwa madwepi ndikuresponda comment yauya mucomment section. Ndandiziva ndaposto eni. Ndanguwa kuti street. Kasi ndiziti street kupi. Saka ndingoresponda comment yataura pamusoro apo na mess. Ndiyo ndikuresponda. Handisi kuzati ndekupi. Ndo handisukana mabloggers akawanda kama group akawanda. Kunokwate tichirira saka handisi kuti ndekupi kwacho. Kasi ndingonoti vanodzana magroup kwacho kokoko nekuma bloggers kwacho kokoko. Vanodzana ikoko. Hanimona. Ngavashande isusu isishanda kugadzira mari. Bozve kuti. Bozve kuti. Nine. What is it? Chikwata ere shosho nine. Hans, if you get 40, if you are a Zimbabwean, you are very lucky. Inyasha njadzi, mu Zimbabwean kusvika 40, inyasha dzamwari, inyasha dzekutodaro. Francisca is because you mind your own. It's because iweweka utori munhu arikutongoitawo wakakurawo nguva yakanaka uri chembere kuzvitirawo zvinhu zvaendo saka wasvika ipapo. Quite a slay queen. Vanoudza ikoko memory, udzana ikoko kwachinda kuti ndo zvatagwana meli. Mbuya yanga achiti zvakazvakana udzana zvichinda, udzana kutomboramba kunzi mbuya. Atimboramba kuti mbuya but tinoona mbuya akuto takato pa Facebook ndopata kutobika cash. Papa. Papa. Udzana. Kana mapera data manenge mapera data ya moya moti handai data tokupai futi yedata. Kuti zvinyatso muri kutifambisira. Zviri kufamba zvokuti. Chamber is a gift. It's a gift from God that was denied to many. It was denied to many people, but itakawandonyesha umana. Hanzi makeup ita kuti munhu achembere. Kuti unozogara wakaita makeup here. Hauzogara wakaita makeup. Anongogadzira makeup apo neapo, not every day. Ipapa animona ti mablogger so ndatopedza ishanga yatogwa live inenge yatogwa audio manje video ka video kan downloadwa manje kaneka kuchimanya mastika kuchigwina masiti unakidza kwazvo so pachachigwina papa yakobva kwaita timu riri kuti ndiani kumaya vari kuchembera iri kupi yotouya yogarira mudhuze chembe dzakutonodedzawo mabhurura adzo kuti uyai kune imwe chembere isingadohwi handei vobva vatouya so that's how zuka patodai so malife papa maviews ano mukumboona ni magays maviews edu mazana swa kuma 90,000 views 80,000 views ndo pane trick yacho ipapo saka pavanenge vachiudza ndiani kuiva mbuya vatorwa vodongorera vaya vadongorera munodzawo mabhururu avo kuti handei munoona vouya havachatobvika votogarira mudhuze vachitiudzana kudaroka maviews pakutovhura kwavanenge vachiteka ikoko bho zvekuti aiwa kuinstagram nekutiktok atibvimesi kusadai kutoenda ini zvangu zveinstagram hande kuchisaladi isu tiri maganvosta ekumarokesheni ka zviro zvokuinstagram zvinozoti tinetsei zvokudaro sevanhu veirokesheni asi kutiktok ndakatoona kuti ndinotokwana chakuende handisi kuda kutombomira ndoda kutofamba nebhra zvokutodaro especially emajive aya ini mukuona kuti content yangu yakarerekera kusa nokuti ndichida kutora majive avaya ndo anechida gore rino ndichatamba mai mwana gore rino ndikuona ndichatamba chako ndotoshingira kuenda kujim because gore rino ndichatamba gore rino kuzunza mutaka ndichazunza kusvika mai vapopota ndichazunza because ndokwandakatorerekera kuti ndinyatsomeka sure ndadi basi mari rinetsa kupinda unogarisa nguva yakareba wakangomira pachi18 zvakaoma apa kuri kunai honai guys honai manayira kuita kunoku aya nani yatombonaya zvokunaya zviya mai mwana zvokudurura chaiko kuri kunaya zvokuti zvokudaro kuri kunaya hanzi yejive handinakidza zimene asi nombozati guys ka ndendisingambozunzi mutaka ndendisingatotombozunzi mutaka ndenge ndichitongotamba zviri normal but mutaka wachona ndiwo wakati kurei
Mutaka ndo akati kurei. Saka chero usina kuzunza ka unotongozunzika chete mai mwana. Hanoona. Weather yasino medweka weather ikai. Ikai inoda kuti muna chimwenda kumbango unogara mumba weather. Ndo weather yema life manje. Ichinaya kudai saka garedi pa my life. Hanoona. Animbozunzi mutaka mfunge neichotamba zviri normal but mutaka wakati kuri sei maisa yaipinda ese yakana feta bho saka apa pa zvakuti ndakutokuseya pakati apa inde bandati dai andima kutoenda kunokwira kombi magona magona alright babhadhara guys marisitsi aya marisitsi aya guys ndichadzosera marisitsi because asara pa live apa anosara pa live saka ndo evidence yedu yoyi aya marisitsi aya vabhadhara kana muri kuona aya marisitsi aya vasazi vabhadhara aya right saka muenda nawo tasara nawo ipapa alright tinotendawo nemi mofambisa basa zvakanaka anditika mofundisa muri kuenda mese kuZimbabwe pana vamwe vachienda pana mwachisa iwe uri kuenda right uri kupinda nenhiki yavo iyo mumuti yavo ungafambika uinengoma uchinaya kudai hauioni unokarakana wangonzi bha hauioni mota apa aiwa madhayaris ane rudo ane rudo zvekudaro makaita basa makatanga zvakaoma sometimes mwari vanotaura nekamakanzira kamunenge musingawisiri zvekufambase ichitotanga anhu esaitoshora tichikwecho chavhinana nebasa what is this fuck of nonsense what kudyirwa mari kuzodai but it has helped a lot of people vabatsirwa alright mofamba bo alright sasa kuri munogara pimi ndogara mupoisons Joburg okay alright kuta Fontaine alright aiwa chifambisa basa zvakanaka alright nemi mofamba bo mvurai alright namba ndiyo iyi sai namba ndiyo iyi but vanhu vari kuisa maairtime yapasta ndiri kuida Friday moisa Friday musaisaiko zvino ina ndisi kutomboona ini guys mina nditoisana kana chanotomboona hapana ini ndiwedha iyi mana manje so ini ndagara ndine problem yemaziso zvo ndichaona kuti wangochadaiwo unopinda mberi kwemotikari zvakaoma mana ava mai ava vakomanidza kuti mutanotsinga munhu yakafa dai mwana manaira kuti mvura kaini mvura yakuzowanza chaiko maiko kuita kuwanza zvinhu zvakasviba pashi apa hey yapakaipa ende ndo padzinorovana kuchidai so guys dzinobayiwa nekubamburana apa kubamburana chaiko kubamburana kwete zvekutamba kwete zvekutamba se right my diaries thank you very much makaita basa mari yavo yakwana they have paid saka vaenda kunobhadhara manje handitika they have gone to pay now vaenda kunobhadhara manje in fact vabhadhara
ukazviona. Saka bhodhi yako chienda kumba manje mangwana votakura mwana uya voenda naye. Thank you very much my diaries. Ndo kunonzi rudo, ndo chinonzi rudo. Zvimwe zvese zvazvina, zvimwe zvese zvina basa, izvi ndo zvinhu zviri important izvi. Ish, ndo ndi mataxi kana every way. Zvimwe zvese zvina basa, izvi ndo zviri important zvaitika apa izvi. Batsira vanhu vanenge vari pasina pekutangira vakatopererwawo. Ndiso malaitsi izvo ndadi. Guys, manaira kuti mvura yachonaka zvakaoma. Mvura yakunaya manje chaiku chaikuti zvokuti chii. Mvura yakunaya pazvimawaipa zvinenge zvapera zvinongoti kuita sei kwacho zvinenge zvapera zvimawaipa izvi. Guys, ndakudzima hangu phone andi. Ndakudzima phone guys kuti ndiconcentrate murodhi. Ndakudzima phone. Tobatsana ndika goodbye. Ndamonakirwa kuma street uko guys.